Women in Action Through Music is a group comprising of female musicians from across Zimbabwe. These are women coming from different backgrounds, different upbringings, and also playing different genres of music. We have women playing sungura, jazz, afropop, and playing reggae. These women came together as a plan to try and be active in the issues that are affecting Zimbabweans at large. We're looking at issues of women and children, justice, rights, looking at people who are living on the streets, children living on the streets, the elderly living in the old people's homes. These women have been in this group since October 2018. But this is an action group stemming from United Women in Music, which is a women's desk from the Zimbabwe Musicians Union. The Zimbabwe Women in Action Through Music are women open to different programs, to partnering different organizations, companies who want to be able to bring out their issues or bring out their activities through role models such as women in music. Some of the women that we have are Lioba, Noni, Pamela, Lady Vicious, Mama Rashi, Lioness, Nasibo, Keichi, Rutembanga, Sandra Ndebele, Novio Seagull, Tsitsibetha, and Edith Wiltonga. Currently, we've been working in partnership with Proper Bless Productions, Proper Bless Entertainment, and we've been working on the project for 16 Days of Activism. This is a project that's been seeing the women being on a photo shoot and taking pictures that are portraying the different faces of gender-based violence. These pictures are portraying the joy that one can see on the surface, and yet women are broken inside. And not only have we done a photo shoot and with these running on a campaign on social media, we've had interviews done in the press, on radio, and on different social media platforms. We've also been in recording in the studio with Proper Bless Entertainment, a song that is highlighting the plea and the plight of the women in Zimbabwe, the women and the girls in Zimbabwe. And this song is crying out for help, crying out for the powers that be to hear the cry yemunukadzi wemuZimbabwe. Hi, my name is Keichi. Like, let me say my real name, Caroline Chiroza, my stage name Keichi. I'm an artist. Is Us Women in Music Action. We have united together to fight the gender-based violence, like the 16 days of activism, and we have united in doing so many projects just to see what we can do to fight this GBV as we say no to gender-based violence. We're also working on a song. It's gonna be out soon. We're just doing everything we can just for our voices to be heard as Us Women in Music. I have a voice, I can be heard. I have a choice, I can choose. I have a right, I know my rights. Good afternoon, viewers. My name is Lady Vicious, and I'm here to talk about gender-based violence. And right now, I'm going to talk about street kids. My street kids, they are normal children, just like our children. The only difference is they stay in the streets. Yes, they smoke, they inhale glue, they do all sorts of things, but they are kids. Yes, they might have been taken to a probation center and run away from there. Let's be patient with them. They need our love and care. We are their parents. We are the people out there that are supposed to be supporting them. Because vamwe vanotaura kuti ava vabetsereka vakabetserwa vanoita zvavo, vanotiza, vanoita sei, ngative nepatience navo. Vichasvika nguva yokuti vachaunderstanda, vachanzwisisawo sevana. Imimi vana venyu kangani pachita musikadzi kana vachita anything, but you give them chances and many chances just because it's your child. Saka let's understand kuti ava vakajaira street life, vakajaira madrugs, maglue avanoputa. Saka vanoda nguva huru nepatience hombe dzedu dzekuti vaite vanhu kwavo. Ngativapei time, ngativapei nguva. Let's also respect their dreams. Among them, there are other people with talents ipapo pama street kids. Saka ngati identify those ones, tichivabetsera, tichivaguruma kusvika vaita zvavanowisha to do. Munukadzi wemuZimbabwe. That's how they like
Hello Zimbabwe, my name is Nancy Mutize, aka Nasi. Changotaura inini se munhukadzi saamai semwanasikana wemuno muZimbabwe ndechekuti kuchema kwemunhukadzi kunokanganisa nyika, kunokanganisa environment, kunokanganisa society. Murume wangu kundishora baba vevana, kundirova mazuva ose vana varipo, kundituka mazuva ose nyika ichinzwa. Hanzi mukadzi uye wandakarora wopinda pinda, hanzi mukadzi uye wandakarora wopinda pinda, gumbo mumba gumbo panze wopinda pinda. Chienda zvako kuna mai na baba, chienda zvako kuna mai na baba. Kozhandiri mai veruadza nondotya musiki, gumbo mumba gumbo panze ndotya nyadenga. Hello Zimbabwe, my name is Mama Rachi. I'm a Chimrenga artist. Ndonga mazvinzwira zvandanga ndichimba. Tikutaura nenyaya yeGBV kuti murume anogara achirova mukadzi, vana varipo, achimutuka nyika yese ichinzwa. Hapana secret mumba imomo vanotaurira zvinhu zvavo panze. Izvozvo zvinoita kuti mukadzi ave anozvidzikisira, anotarisa achifunga kuti zvino zvandakufamba munyika muno vanhu sakutoziva zvanditori. Saka zvinoita kuti mukadzi asazvikwanisawo pane vamwe, which is bad. Saka toda kuti tingobatanawo zvakanaka varume, tibatewo vakadzi vedu zvakanaka, tivaise panzvimbo dzavo chaidzo chaidzo. Uyezve nyaya yevanasikana vedu tikwanise kuti vachipedzawo chikoro, kwete kuti tingovatora kuti mwanasikana anozoroorwa. Mutemo vanhu vachiri kutouita mufunge. Saka ndinototika dai tangoita kuti vana vedu vasikana tavapa kodzero dzavo dzekupedzawo chikoro, kuti mangwana avo vanokwanisa kunge vane remangwana rakajeka. Saka plasma early marriages, kuti mwana anogona kungonzi zvapedza grade 7 ngaaroorwe, hazvina kumbonaka. Saka ndiri kuti dai tangoedza nepatinogona kuti tipedze GBV. It's very bad. Kadzi azvirevi ndiri mutadzi. My name is Pamela Jinamurungu. I'm here to condemn gender-based violence. Semunhukadzi ndinorwadziwa kunzwa kuti mumwe mukadzi anorohwa, anoabuswa mukati. I say no to GBV. Shandiri munhukadzi aunde ndiani achanzwa kuchema kwedu unde. My name is Edith Weltonga, and during the 16 days of activism against gender-based violence against women and girls, my message to us is, as societies, ngatirege kunyarara pane zvinhu zvatinoona zvichiitika. Zvimwe zvacho zviri kuitika mudzimba dzedu dzatinogara. So let's be alert. Let's teach our children to be alert. Azive kuti kana ndikabatwa so ndavioletwa. As societies tine basa, isu sevaimbi tine basa rekuzivisa nyika, tichidzidzisana through entertainment kuti 16 days dzinorevei, kuti chii chatinofanira kuita kuti vatichengetedze madzimai edu nevanasikana vemuno muZimbabwe. Hi Universe, my name is Florence Yamasana Chivasa. My stage name is The Lioness. Today I'm here on gender-based violence. We are working on 16 days of activism against gender-based violence as women in music action. It's not easy in this community we are living as a woman to stand up and say stop GBV. But we are here to say no to gender-based violence in our community. Hey men out there, stop violence to your women. Hey guys out there, stop violence to your girls. Be principled. Then as to the perpetrators, they must be put in prison. Hey you law enforcement agents,
put perpetrators into prison. That's what we want as women. Hashtag hear me too, hashtag touch not my body, hashtag no to GBV, Proper Bliss Entertainment. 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 This is my biggest shout out to Proper Bliss, Media, Propavision, Studio, for all the work that they've been doing with us, for agreeing to partner with Women in Action through music, and to the women that I've worked with